Tuona evidence Jeraj ninga Tinashe Maposa guys. So tikaona evidence Jeraj posta Tinashe Maposa achitaura izvo achiti dzedzi icho ndochida manje icho. Icho ndochinonyatsondiitira manje. This is evidence Jeraj ninga Tinashe Maposa. Ndokuona nachitaura pfungwa dzova achiti evidence uyu anokusiya wapa zero uyu. Tarisa one zvakasiya ita kamuchacha. Uyu anokupedzera manje. Anonzi chiranga mapenzi uyu. Dai uri mwasiyana ye Tinashe Maposa uyu. Hauzikuona iyo face yake inotyisa kudai. Uyu anokusiya uri pamahwani hama. Dai wasiyana naye uyu. Zvivindi unozviodhepiko iwe. Nekuti Tinashe Maposa akasafisa mai titi. Wauda kuendera Tinashe Maposa. Chii chakadaro iwe. Kana kuti kutsvaga komu kana kuti uende America. Iwe udzikame evi. Ndozvinoita upenyu. Umwe munhu akasiya munhu otomuenderawo. Kushandisa mukana evi. Unobudikirawo America sekutamba sekuseka. Ii face ya Tinashe Maposa ipindirane newe evi. Dai watsvaga umwe munhu. Zva Tinashe Maposa evi. Haungambozvikwanisa. Ii Tinashe Maposa mbiri yake kunyenga masocialites ekuZimbabwe anoiwanza uyu. Chii chaanenge achimboda vedue. Anoda mbiri here kana kuti anoda kutambisa vakadzi. Evidence uyu anokupedzera uyu. Dai uri mwadzikama.